President Mnangagwa indicates that the 2028 general elections will take place as constitutionally scheduled, despite a strong lobby by his political allies in the ZANU-PF to postpone the polls to 2030 or beyond. Zanapena mashoko kubuda panguva ino anoshamisa avhundutsa vanhu. Kuti panapa taiona aiwa vana Daniel Garwe nevanhu vakasiyana-siyana vachiuya vachiti aiwa even vana Mutanuve mutungamiri wenyika yeZimbabwe achangopinda, and panguva ino akadisturbiwa nezviro zvakaita sana COVID-19 aiwa nemumwe manatural disasters. Panguva ino vachiti haana kunyasa kutonga sezvaida, toda kuextenda iru to 2030 or 2033. Ndizanapinda mashoko kubuda panguva ino after VP Kosanuchwenga aine edosia yake mutungamiri wenyika panguva ino akuya panguva ino achibuda pachina achiti ma2028 elections achanga aripo as previously scheduled. Not subscribe or like or turn the bell icon. Team now Mnangagwa was close political allies led by the vocal aide of Zila's local government minister Daniel Garwe. They said the 2028 elections will not take place. Addressing the ongoing ZANU-PF Central Committee meeting at the party headquarters in Harare, Mnangagwa said it is important that we introspect as a party of the bigger picture that we must win the 2028 harmonized elections. The Central Committee must have robust and frank discussions to foster solutions in unity to realize our common vision. We must therefore do our best to foster strategies of sharpening our country. Do mashuka rubuda panguva ino mutungamiri wenyika achiti aiwa let us shape our country panguva ino chitiko chirinyatsobuda pachena kuti kunyange vana Garwe vakanga vataura maplans ekuuya vachiextenda the rule kana kudismisa ma2028 elections. Panguva ino mutungamiri wenyika auya akazvibudisa pachena kuti aiwa our goal panguva ino ndekumeka sure kuti tawina maharmonized elections. VP Kosanuchwenga panguva ino vanhu vakatarisira kuti ndiye achange aiwa achirala for presidency aiwa patiri kupinda pa2028. Nyazozikana kuti as a constitutionalist mutungamiri wenyika now akunozorora, and VP Kosanuchwenga is now taking from there. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu zotsa mafungiro enyu. Musakona subscribe or like, chita on the bell icon.